madoka chere mabiangu tokutambira kunhodzo manhokodzo zoro 22 mwedzi uno wakubvumbi. Hurumende yagoti iyo yakuchinjurudza dzimwe nzvimbo mudunhu redu rino roMashonaland yobuda zuva zvokutoti kwedu kwamutoko wakutoti pano maofisi ehurumende mukumudze wakupati pamukota apawo mugwagwa unopfuura nepamapurisa awo paNyamzizi kwaiwa gonzi mugwagwa wobuja apawo mugwagwa unopfuurawo nepamakanzuru uchienda kumagamba kwaiwa gonzi magamba apawo mugwagwa waimbonzi Oliver Newton kwaiwa gonzi Nohoreka apawo pano maofisi omunyori mukuru wehurumende kwamutoko kweduku kwaiwa gonzi paNyamuziwa pano maofisi ehurumende ese zvawo kwaipa gonzi paMakate. Hino kana zvizvo zvakatenderana nevanhu asi tinondoti aiwa zvasvika. Kuwisana kwevanhu vokudinde kuHwange nowaChina kwaramba kupera. Kureketa kuno waChina kwaiwa gwenda koputitsa nokuputitsana nokucherachera makuwawo achakabvu owanhu vokudindewa. Zvinotorwadza mabiyangu nokutoti zvakaita kunzvimbo yomugodhi woFuzi Mine kwai kutori nechikwangwani chakanyoriwa kuti kunondodiwa waChina bedzi uye wanhu womuno. Izvi zvinotorwadza kuti zviri kuitika izvi makore 40 apfuura tawana kuzvitonga kuzereswa vanhu vatema. Johanna Mamombe agoendesiwa kuchipatara anozoro achinzi ahwara nomudumbu muribe kungwisisika kuti matanda sei. Kureketa kwaNyasi kwaiwo wanoita zvokuchengeta wasungiwa kwai watumira motika inotakura varwere kuti iende komutora kubva kuchipatara kwaari abenutsiwe kujeri. Idi pakanyangara pamabiyangu tinoimba kuti arapiwa ache. Mai Mnangagwa wagotorera kanzuro yochitungwiza motika inotakura varwere yawanga wapa kwai motika inotakura varwere iyi yakatenge yatengerwa bhatiri rokuti igoona kusenza zvokutoti ipapa kanzuro yakatobuda imwe mari mushure mekunge wadaro wachibva waitorehwapo kare paribe agoziva kuti yatorehwei kana kuti zvambotikaidziwa sei. Wamnangagwa Nyasi watorana nevamwe wavo madzisawira avo anosanganisira waMonzora kuenda kobaiwa jekiseni rochirwere chodzihwa mupengo rochipiri Nyasi. Wabaiwa pachipatara chikuru chokwekwe zvokutoti vanhu vazhinji vashambisiwa kuti kohoko waMonzora wakutoenda kutekaira nawaMnangagwa kudarika mai Mnangagwa kutekaira kwawo gore rino. Idi chegore rino paribe anochiziva. Tiri kufara nyika yeJapani yagopa mari yekuAmerica inosvika milioni ribodzi nezviuru 300 kuti zvirwisane nekupfa kwaanamai vanenge vachipona. Vanamai vazhinji vari kupfa pakupona munyika medumu zviri kutorwadza. Toramba tichitenda izvi mari kwaichagosenzesiwa iri pasi posangano ropasi rese rinoringa nezvokuwanda kwevanhu roUNFPA. Toramba tichivatenda izvi. Zvakanyorwa nowapwere mubvunzo dzokuti wapedze waende kuchikoro chevakuru munyika kwai zvaburika Nyasi. Zimuseki yagoti iyo yaburitsa izvi zvokutoti wapwere wachatanda kuboya zvawakawana mubvunzodzi kubva muzuva ramangwana. Toramba tichitenda tichiimba kuti zvinoita kuti zviitewo zviri nani kune wese wese. Wingidi kwai agoendesa womagamba netiweki kumatare edzimhosva achida kubhadhawa mari yekuAmerica inoita zviuru 12 kwai ari kuti iyo wari kugosenzesa mhanzi yache zvisiri izvo zvawakabvumirana uye waribe kana kubvumirana. Toramba tichindoti vanoita basa rokuzviitira vanofanira kunge vachibhadharawo wana muimbi mari dzawo. Wamiriwo Marawi munyika medu wati vachagoenda kuguta roBulawayo Sondo Noyari kuti vagoende kobatsirana nevamwe wavo vanobva kuMarawi vari munzvimbo iyi vangangoda kubatsirwa. Kwai vazhinji vanogona vakazvara wana nezvimwe zvakasiyana siyana vanotoda kuti vabatsirwe. Toramba tichitenda izvi. Wamnangagwa wakubvumira kuti musika kana kuti mutambo zvemabhizimusi weZITF ubenukepo kare kubva mwedzi wakakunguru wogore rino.
kwai uchangoitiwa mazuva mana bedzi kubva musi wa2 kusvika zuva ro2 tiri ngedu dzopasirese. Warimi uchitema munyika yeSouth Africa wagoita zvokuenda kuratidzira kuti wada kuisiwawo pane vanhu vari kupuwa marezinesi yokurima mbanje. Watiwo wari kugovhiringidziwa nokuti vanhu vari kundopuwa marezinesi ya varungu pabodzi nemakambani ari kubva kunze kwenyika iyo huipa. Kambani yeAmazon yagotiyo yakuvhura hofisi yayo yekutanda muAfrica munyika yeSouth Africa. Watiwo nyika iyi ndo iri kuratidza kuti yakatungamira munyaya dzozvoruzivo hwechimanje-manje zvokutoti wari kuringira kuti wachagotandawara kubva ipapa. Hino mabi angu toramba takandolinga. KuLagos wagotiwo wakugopfika nzvimbo dzese dzokupuhwa kamushonga kodzihwa mupengo pari bagoziva kuti vari kuzviitirei nekuti vanhu vazhinji vanga vari kutoringira kuti zvichaita kuti vanhu vazhinji wapiwe kamushonga kamuchimbi-chimbi pakanyangara apa dai wapanhatirisa. Kwai kambani yePfizer yakagadzira kamushonga kodzihwa mupengo yakaboyana notumushonga tokunyepera kunyika yePoland pabodzi nenyika yeMexico. Zvinotorwadza izvi unosaya kuti kohoko nai vanhuwa kugoita zvokubira vanhu zvakadari. Apawo tiri kunyepai kuti kamutambo kainge kada kurongiwa nonyika nezvikwata zvikuru zvomukuEurope keEuropean Super League kakabva karibe kana kutandisa. Izvozvi zviri kutorwadza vazhinji zvokuti Real Madrid inogona kundobuditsiwa mutambo yezvikwata zvinenge zvakunda vamwe. Hino mabi angu toramba takandolinga tiri ipapo togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.